nhau yaEdgar Lungu aiwa yakutochuridza manje. Tiona vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF achibatikana pamusoro pemashoko anobuda achitaurwa aiwa nemakurukota makuru emunyika yeZambia. Zvatoona kuti aiwa vakutotanga kutokana mafireworks, aiwa vakutotanga kutofaya akaende hichilema pamusoro penhau yechitiko ichi. Sana pena mashoko anobuda nyorwa panapa, doti subscribe like on the bell icon. Sezvamaona aiwa vhidhio redu mangwanani muchiona kuti aiwa Edgar Lungu aiwa anonzi aiwa haachakwanisi kuti akondese pama-elections inoda kuti akatosevha his 2 terms. Panapa mapatos anenge achikombera achiti Zambia's president Hakainde Hichilema is opted for lawfare to suppress democracy in Zambia. He used the captured constitutional court to bar former president Edgar Lungu from contesting the 2026 general elections. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa. Toona kuti aiwa vakomana veZimu aiwa anobuda achikomenda pane the apostle achiti which democracy do you know? Panapa tiri kuona kuti aiwa nhau iri kuuya ichitaurwa panapa. Tichiona vakomana veThe Ruling Party ZANU-PF zvamunoziva kuti aiwa naHakainde Hichilema avaonane avawirirane. Panapa munoziva kuti Edgar Lungu aiwa ndo ally yavo, ndo friend yavo wavanoda kuti aiwa apinde pakutonga. Panguva ino tinoona kuti achinge ablokiwa kuti akondeste. Zvamungoziva kuti aiwa vakomana veZANU-PF vari kuzikawo mazuva ano nekumbedhela ama-elections. Vanga vakatotarisira kuti ekuZambia achatopindira zvekare watonoapoinda mukomana wake Edgar Lungu, but panguva ino takuona kuti yava mission impossible, hazvichakwanisiki nokuda kwekuti aiwa vakomana vemuZambia aiwa macourts anonzwa mutemo vazvivharisa. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Ina comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.